Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinokupai pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka after Prophet Makandiwa vachallenja ivo vaprofita vese pamwe chete nen'anga, vakati kana muchiona huyai kuUFI nemusi weSunday mobva mandiratidza chiprofita chenyu ndoisa chandinoisa muhomwe, asi anenge achiwana aziva kuti chi pane $1 million. But zvisinei paita ipo maresponse akawandisa kwazvo. Mamwe ari kubva kun'anga, mamwe ari kubva kumaprofiti acho, mamwe ari kubvawo kumachechi emaPentecostal, mamwe ari kubvawo kumachechi echipostori. But zvisinei pazouyawo ava vanonzi ivo Chiremba Michael ndo vazobatawo Prophet Makandiwa panonaka. Vari kutaura ivo vachiti Makandiwa iwewe une ring yawakambotanga wakaisa muchigunwe chidiki ukachiisa muchigunwe chechi2, mushonga wacho wakawana kuAbuja. Murume uyu anonzi iye Chiremba Michael ari kuaccusa iye vaMakandiwa achiti vaMakandiwa musatanist. So muri Zimbabwe, without wasting much of your time, ngatinzwei Chiremba Michael tichiona vachitaura nyaya yavo yavadai kuudza vaMakandiwa pamasaisai. Ndinokwazisai muri Zimbabwe. Zita ndiChiremba Michael. Nonamata mujwani mazuva echishanu mudare renyenyedzi nomwe yamunoziva kuti ngotsvu. Hongu tiri mutumwa, komanda wemauto, tumwa mukuru, komanda wengotsvu. Zvandangouya vaMakandiwa inzwai baba nhau yenyu tainzwa yasvika zvakanaka. Zvazvinoita baba mukunamata takadzidziswa miko nemurayiro. Zvino zvomoti munopa miliyoni kuti munhu aprofite zvamanga munazvo, zvamunenge munazvo muhomwe. Munhu waMwari, mari iyoyo ndaikumbirisa chaizvo muitore. Munotengera zvirema paJoyous Jiri $1 million yakawandisa chaizvo. Endai munotengera zvirema mawheelchair emagetsi aya paJoyous Jiri. Inini ndokuprofitai zvamurikuda kuuya nazvo, musati mauya nazvo zvamuri kufunga kuda kuita. Chepiri hatiuye kuUIF, hatichazive mimi vaMakandiwa kuti muchiri munamati. Ndakadzidziswa ndichinzi munhu wese anotaura shoko raMwari muremekedze. Saka ndaikuremekedzai chaizvo, asi rudo rwakarasika pamakatanga kuti mimi you are gifted more than God. Mune chipo kudarika Mwari. Chipo ichocho chichibva kuna Mwari. Saka ndakabva ndatoziva kuti mune another source of power. Saka pamaada kutora masimba edu kuti tuye kuUIF, aiwa ikoko hatiuye munhu waMwari. Zvatingangoite tichakuprofitai, inini ndokuprofitai. Namba dzangu dzinoti 0771156520. Ndokuprofitai zvamuruda kuuya makaisa kana kuti zvamuri kuronga online. Handisweri kutambisa nguva yangu ndichiuya ikoko. Gadzano aiwa pakuzoti hakuna maprofita. Mushure madaro kana mati mime muchiri kuda venue yeUIF, ndichauya baba ndichakuprofitai zviri muhomwe menyu. Monditsvagira mupengo. Imimi tsvagai mupengo wamunoziva muZimbabwe anorwara njere. Ndo kune mbiya yangu. Mouya naye ndomurapa. Inini ndichauya nechirema chimwe chete chinozikanwa Zimbabwe rese. Ndine wimbo yokuti ndina great man watinoziva kuti munhu akaremara. Ndichauya naye, ndoda kuti afambewo zvakare. Tenda zvangu. Tsitsi rudo runyararo. Challenge accepted. Kutaura kwewakatumwa, taakuuya kuzotumwa ndikuita basa raMwari. Vaita maoko. Kuna anzani Chiwenga. Wabotuma profita. Asa takambonzwa tunoita temper with kuti great man ngauye timunamatira afambe. Handiti munosunungura.
Aditi, mune simba more than God. Mune power, mune simba chaizvo remweya mutsvene, chero re-underground iroro re-under the sea. Ko imbondiroverai great man. Inini great man ndoda tomutaura, ndikukumbira kuti mundiwinzire great man. Ndoda kutaura naye ane nhamba dzake nekukurumidza. Mufesi wangu ndotaura naye Facebook, ndoti shamari ndoda kukutakura. Sunday ndikuenda newe kumasowe, ndikuenda newe kwamakandiwa. Makandiwa ari kuno kuti iwe ufambe. Inini ndoda kuti makandiwa atsvage bengo munhu anopenga. Ini mbiya yangu iri pakurapa vanhu vanopenga njere. Watambudza nemudzimu. Handiti? Ipapo ndinofamba naye. Kana fomi pengo ndomudza kuti uyo mupengo uyo akutaura zita. Ngaanditsvagire mbeveve. Ngaanditsvagire inini. Iye ouya. Ndichamuprofita online. Asi kana ada kuti ini ndiende kuchechi kwake. Ndakapfeka gemens here mukwakwa. Iyi nguo chena iyi. Ngaanditaurire kuti achanditsvagira mupengo inini. Munhu anopenga of choice. Of choice. Guys, I was supposed to fly to South Africa today. In Mangwana, Wednesday. Flight yangu ndeye ku South Africa, Mangwana to Cape Town. I'm cancelling the flight. I will postpone the days. Muswe Sunday. Ndakuda kunoona makandiwa. Iye onditsvagira munhu anopenga, ini ndomuinzira Hwani Chirema. Ndokuti ndimuprofite zviri momwe. Asi nhasi isai mugrupu rake rechechi kuti Michael ari kuti mufesi wangu yandikuprofiti online sezvandongoita izvi online. Aiwa boys, kune wakatumwa. Anditaure vamwe ana Bondi anani, kune maprofiti andoziva inini. Ana baba Dickson anani, ndine maprofiti akawanda andoziva inini, anoita basa raMwari. Mukomana uyu haana kuzotsika parefu here, haana kuti kunyanya kuti jairire. Iye zvino zvinorara uchitipa pressure iwe kuti titaure uzonzi mawanzwa maprofita aya. Shamari, tese tingori pakutsvaga mari, ngatitsvage mari nenzira dzakanaka. Because ukazoda kutsvaga mari nemazita edu tinozokuvhiringidza. Wanga wakanaka zvanga wakaita makandiwa wakanyarara uchiita zvinhu zvako, you were one of the men wekuti ndandisina pressure newe, ndaingokuremekedza nezvauri kuita. Ndakazongokuvhunduka pawakati you are gifted more than God, you are powerful more than God. Ndopandakatanga kukutya. Nhasi bvu wakuti uda kupa munhu miliyoni anoprofita chinhu chiri muhomwe. Ndoda profita iwewe kwete zviri muhomwe. Ndoda kuprofita ring yaunayo yegold yawakatanga uchiisa kachigunwe apa, ukazoisa chigunwe ichi chemuchato ichi ine njiva. Ndoda kuprofita nezita remunhu wawakanotora kuAbuja kuNigeria. Ndozvadada kukuprofita izvozvo iwewe online. Handisi kuda kuuya ikoko kuchechi kwako, ndotya masimba ako akawandisa ari more than God. Inini ndiri God, ndatumwa naGod, saka ndozozvigona sei zviri more than iwe uri more than. Ndokurowa online, ndokudza hembe dzawakapfeka, kara yadzena nevanhu nezvawadya. Aiwa, inini ndikutya zveshuwa. You are very right. Ndingasaidzirwe nevanhu nekuda comment section hereni. Ndingasaidzirwe nevanhu kunzanzi muri kutya Chiremba Michael. Inini makandiwa ndomutya. Straight to the point. Musandifurire zvinhu zvandisingagoni. Ndasiyana captain wamunongoti kepizha wotuka vanhu mangwana akuenda akutsvagwa nepfuti wakutanga kumhanya uchitadza kugara zvakanaka muSouth Africa. Inini, I'm saying this, makandiwa ndo andikutaura nezvake ende ndinomutya. That's it. Period. Because he said he's powerful than God, he's gifted more than God. Asi nyaya kuzochallenge kuti hakuna maprofita, ndoda ngomuprofita online. Simple. Hakuna muprofita. Ukaona munhu achaenda kwamakandiwa ari muprofita anopenga. Kana kuti muroti muratidzi moenda kunotanzi takuya uchechi kwako, ko mukanotorwa masimba kana kuti mukajoiniswa satanism.
hatichazive izvo. Aiwa, hanzi kana muchiprofita endai, ndoenda kupiko, musade kundikuwadzisa manimo nenyaya yesocial media.